Mwari. Amen. Mugare kunoanotenda. Amen. Aiwa tinotenda nevakakura Mwari. Anotaura vachipa maingiri tinoda vachipidza Mwari. Nokuda kwekufamba pamweya pabasa rako. Haleluya. Tirichidzidza nhau yenyasha. Nhau yekugamuchidzo kwenyasha sezvatadzidza chose kuti nyasha chipo chekungopiwa. Kupiwa chinhu chaungopiwa usina kunge wachishandira kana kunge usingakodzera, asi angoda zvake akupa wacho ndiye angochuza kuti anoda kukupa. Saka iwewo wapiwa wacho wokundikana kuchishandisa kuti chikubatsire. Ugare vana vaMwari. Ndo zvaitaurwa naPauro kuti anotya kuti dzimwe nguva vakorinde vangagamuchire nyasha pasina. Nekuti nyasha kana dzichinge dzapiwa vanhu dzinofanira kuti dzizobuditsa zvibereko zvinova zvekuti vanhu vakuchionana naMwari. Ugare vana vaMwari. Nekuti Mwari akanga adzinga vanhu mupresence yake nekuda kwekuti vatadzi, asi nokuda kwekuti Mwari ane mwoyo murefu akabva ati ndakada nyika nokudaro ndakapa mwanakomana wangu mumwe wakaberekwa woga kuti ani nani anotenda aregere kuzofa asi ave neupenyu husingaperi. Kuzadzisa shoko raPauro randambokota ndi pana Romans 6:3 rangaranzi bairo wechivirufu. Bairo wechivirufu harina kudzimwa. Ugare vana vaMwari. Asi chakachinjaniswa ndeakufa. Ugare vana vaMwari. Mwari zvaakataura kuti anotadza anodii? Anofa nekuti mubairo wacho wechivi kudarika rufu. Asi Mwari nokuda kwerudo rwake kwatiri akati ndakutsinhanisa. Hakuchafiwe mutadzi nekuti ndakakuda. Ndava ukafa haungamuki nokuti hauna simba rokumuka. Asi ndichauraya uyo akabva kwandiri ane simba rokurasha upenyu hwake agova nesimba rokuhutora zvekare. John 10. Rugare vana vaMwari. Rugare kune vanotenda. Saka ndo nhau dzakanga dzichidzidzwa nemunhu waMwari manheru achitaura zvedhongi rinozotasviwa richipinda muJerusarema. Rugare vana vaMwari. Inhau yekuti kudenga hakupinde ani nani zvake nekuda kwokugona kwake. Rugare vana vaMwari. Asi kunongopinda chete pamasuo eJerusarema panopindwa nemwanakomana wani waMwari. Saka dhongi iri zvatiri isu zvauriwe zvaari muhedheniwo zvake akanga ari mutadzi anofanira kuti atenderwe kupfuura pamasuo eguta. Anofanira kunge aine appearance kana kuti anofanira kunge akapfeka chiso kana kuti anofanira kunge akapfeka image yemwanakomana wani waMwari. Rugare vana vaMwari. John 1:12 11 yanga yati akauya kunewe kwake asi havana kumugamuchira. Tukanzi asi vese vakamugamuchira verse 12 akavapa simba kuti vave vanakomana vani vaMwari vasina kuberekwa nokuda kwomurume. Rugare vana vaMwari. Asi vakaberekwa nomweya. Saka ndivo vega vanokwanisa kupinda pamasuo eguta. Ndo vega kana kupfeka image yaJesu ndokubatisisa nyasha dzamakapiwa kuti kana uchinge wakunopinda kudai havaoni fesi yembwa, kana uchinge wakunopinda kudai hapachaonekwi dhongi, uchinge wakunopinda kudai hapachaonekwi nguruve, pakuonekwa the image, true image yemwanakomana waMwari. Zvanzi ngaapinde zvake. Rugare kuna vanotenda. Rugare vana vaMwari. Saka nyasha idzodzo ngadzibatisiswe. Rugare vana vaMwari. Kuti mutiverengere chimhanyadisani. Manje kuna vaRoma 11. Vaisraeri vachadzokera zvekuna Mwari. Vesi ya 1 mukati ati zvino ndinoti ko Mwari wakarasha vanhu vake here mubvunzo aisva nokuti ndiriwo ndiri muIsraeri worudzi rwaAbhurahama wemba yaBhenjamini. Mwari haana kurasa vanhu vake vaakaziva pakutanga. Ko hamuzivi kuti gwaro
kuenda kuna Mwari. Akaputsa atari dzenyu. Zvikanzi vakauraya vaprofita venyu vakaputsa atari dzenyu. Ini ndikasiyiwa ndoga. Ndomba kwasara ini chete ndini munhu waMwari muno maIsraeri. Vanotsvaga kundiuraya. Nazvino vadare kundipedza kuti kuregere kuzova nembeu yerudzi rwaMwari. Asi Mwari kundireiko. Mwari anobva ati kudii? Unoti ndakazvisira varume vane zvivanzi usataura uchidaro. Ndakatozvisira 7,000 men. Pasina kugamira bhazi. Vasina kubatwa nechivi. No saizo zonenguva ino. Sezviya zvamunenge muchiti ini ndimugamonamata. Ariko vakasara. Erira muranda waMwari ari kunzi hausiri wega. Kune vamwe varume 7,000 vasina mupfugamira bhazi. Rugare wana waMwari. Amen. Saka dzimwe nguva munogona kufunga kuti muri kwenyu ndimi mega. Mwari ari kuti aiwa utauri uchidaro Eria. Kuna vamwe hauvazivi chete asi ndovaziva. Rugare wana waMwari. Amen. Rugare unoonoteni. Amen. Pfuura inai. Namba yoti. Yes. No kana kusanangura kuri kwenyasha. Kuzati kuchiri kwa mabasa. Yeho. Ana sakadaro. Yes. Achazisiri nyasha. Aha. Chinoti chatiko mvunzo. Vaizera vanakuwana. Zvavakanga vachitsvaka. Asi vakasanangurirwa ndo vakazviwana. VaIsraeri havana kutsvaka, havana kuwana Kristu wavaitsvaka. Asi vakasanangurwa ndo vakamuwana henei. Vamwe vakaomeswa. Ndobva vamwe vaomeswa kuti panoparidzwa vhangeri inoratidza vanhu kuna Kristu vasamuona. Zvakanyorwa zvichinzi. Mwari vakavapa mweya wehope. Yes. Kuti varege kuona nenzeve, kuti varege kunzwa. Yes. Kusvikira zuva ranhasi. NaDhavhidhi unotiwo. Tafura yavo. Musungo nerima. Yes. Nechigumbuso. Nechinotsiva kwavari. Yes. Meso avo ngaasvimbirwe. Varege kuona. Mukotamise misana yavo nemisi yavo yose. Yes. Tinoti vakagumbuswa kuti vawa here. Vakagumbuswa kuti vawe here. Asi nokuwa kwavo ruponeso rwakasvika kuvaEdheni. Kudonha kwavaIsraeri ruponeso rwabva rasvikawo kuvaEdheni vakanga vasina kuverengwa. Kuti vamutsirwe godo. Kuti vaIsraeri vanzwe negodo kuti saka Mwari wakutoti ava vatiwo mukadzi wake futi. Kana kuwa kwavo kwafumbisa nyika. Kana kudonha kwavaIsraeri yavafuma huru kunyika. Nokutapudzwa kwavo kwafumbisa vaEdheni. Kutapudzwa kwavo kana kwatiitawo kuti tichiinguludiwa mucommon wealth yaMwari. Zvikuru sei kuzara kwavo mubvunzo. Yes. Ndinotaura kwamuri. Imi vaEdheni. Yes. Zvandiri muapostori wavaEdheni. Unoita sei? Ndinokudza basa rangu nekuti ndiri muapostora kuvaEdheni. Saka ndichitaura nemi kudai so ndiri kutosimbisa kuti imimi mupinde muushe nekuti kupinda kwenyu muushe kureva kuti ndagona chii? Ndagona basa ende. Zvino ndingamutsa godo kune venyama yangu ivo vaIsraeri ende. Vamwe vavo. All right. Kuti kana ndaraswa nokuti kana kuraswa kwavo kuri kuyananiswa kwenyika. Kugamuchirwa kwavo kuchagoveiko. Yes. Asi upenyu pakufa. Zvino kana chibereko chokutanga chiri chitsvene. Yes. Bundu rose rakadaro. Chibereko chokutanga zvachiri chitsvene. Chibereko chokutanga chacho ndiye Jesu. Amen. Rugare wana waMwari. Kana iye akarurama ani nani achapinda naye achava akarurama. Kana mudzi uri mutsvene. Nokuti ndiye hunde yemuvine tree. Zvino kana mamwe matavi akavhuniwa iwe. Kana mamwe matavi akabviswa pavine tree. Muorivhi wokudondo. Iwewe muorivhi, davi remuorivhi wokudondo. Ukabatanidzwa pakati. Vabva vagraftiwa patirangi remuorivhi wepamba. Ukava nemugove pamwe chete nawo. Zvikanzi uchibva wava nemugove pamwe chete nemiorivhi wepamba. Pamudzi napamafuta emuorivhi. Usazvikudza pamusoro pamatavi. Chirega kuzvikudza. Why? Iwewe wakanga usingadeserve kuva pamuorivhi wepamba. Asi nekuda kwenyasha dzaMwari wakatanhwa kusango ukauya ukagraftiwa pamuti unobereka zvibereko zvinogara.
usazvikudza pamusoro pamatavi yendei kana uchizvikudza uziwe Eho. unotakura mudzi amen asi mudzi ndo unotakura iwe kana ukazvikudza Jesu anokurasa nekuti iwe ugoni kurasa Jesu asi Jesu ndiye anokurasa nekuti ndiye mudzi mudai harigoni kutakura mudzi asi mudzi unotakura dai rugare vana vaMwari amen zvino iwe tazvitimhanye zvino iwe uchachi atavi akavhuniwa kuti ini ndibatanidze muchati vaIsraeri vakabviswa kuti isu tiakomodhetwe ndizvozvo vakavhuniwa nokusatenda kwavo vakabviswa vaIsraeri nokuda kwokusatenda kwavo unomira nokutenda kwavo iwe chimira nokuita sei nokutenda kwako iwe manye usakudza asi utye usazvikudza usazvikudza asi utye nokuti kuna Mwari asina kurega matavi okutanga kana Mwari asina kuregera maoriginal branches emuorivhi wepamba acharegera here iwe davi rakauya richibva kusanga zvinotarira unyoro nokukasharara kwaMwari kukasharara kuna vakawa asi kwauri hanzi tarira unyoro nekukasharara kwaMwari kureva kuti Mwari ane rimwe divi raanenge ari gwai rimwe divi agozovashumba musi waanenge ari shumba ndopaanenge akagara pachigaro chokutonga aine chiso chisina tsitsi chiso ichi chinenge chiri kune avo vanowa vakawa asi iwe kana uchinge wakakunda wakarurama wakagraftiwa pamuorivhi wepamba uchange uchiona chiso chake chakanyorovera ugare vana vaMwari komayoti kana uchigara paunyoro hwake kana zvisakadaro newewe uchatemwavo naivovo kana vasingagari pakusatenda kwavo kana vaIsraeri vasingagari pakutenda kwavo pakusatenda kwavo vachadzorwa vakaregera kusatenda kwavo vakarisiyana neJudaism vakasiyana neIslamic vakauya kuna Kristu mupenyu vachabatanidzwa zvekare ndokuti Mwari unogona kuvabatanidzazve Mwari anokwanisa kuvaaccommodera kuvaita readmitting to the commonwealth of God ndokuti kana iwe wakatema kumuorivhi wekupi uriwo kudondo uri wekusango pakusikwa kwavo ukabatanidzwa ndomba wabatanidzwa pamuorivhi wakanaka zvichipesana nokusikwa kwako avo variwo muti iwoyo umene vangabatanidzwa pamuorivhi zvikuru sei vaIsraeri vangatadza here kudzorwa pavakambobviswa namba yoti nokuti hama dzangu handidi kuti musaziva chakavanzika ichi kuti kurege kuva namanyawi kuti kuomeswa kwomwoyo kwakauya pamusoro pavana vaIsraeri muregere kuva nemanyawi kuti makunamata Mwari makainguludziwawo naMwari nekuti nyasha dzimwe chete dzakakuinguludhai dzinokwanisa zvekare kukubvisai mukakukoniwa kudzibatisisa vachifemo kusvikira kuzara kwavahedheni kwapinda naizvozvo rudzi rwose rwavaIsraeri ruchaponeswa sezvakanyorwa zvichinzi paZioni pachabuda musununguri uchabvisa kusada Mwari kuna Jakobho iyi ndiyo sungano yangu navo musi wandichabvisira zvinhu zvavo kana iri vhangeri ivo vavengi vaMwari nokuda kwenyu asi kana kuri kusanangurwa vakadikanwa nokuda kwamadzibaba nokuti zvipo zvaMwari nokudana kwake hazvishandurwi nokuti semi kare makanga musingateereri Mwari asi zvino makanzwirwa ngoni nokusateerera kwavo saizvozvo naivo zvino havana kuteerera kuti nengoni dzakaitirwa imi naivo vanzwirwa ngoni nokuti Mwari wakapfigira vose pakusateerera kwavo kuti avanzwire ngoni vose rugare vana vaMwari rugare kune vanotenda kana tichicherechedza kuverengwa kwemagwaro tiri kunzwisisa kuti pane vamwe vanhu vakapinda panzvimbo nokuda kwekuti Mwari akangochuza kuti avapinze havana vacha vakagona kuti vapinde asi Mwari akangofadzwa nekuvapinza
Saka vanhu ava vari kunzi kana mapinda ipapo, ndakupa mufananidzo wegate crusher ndichitanga. Gate crusher rikamisbehave rinodzingwa mupati. Asi vanga vakakokwa vava vanokwanisa kuitirwa leniency kunzi anova mwana musadaro hatitarisiri zvokwamuri muri vanhu vanokunzwa. Asi gate crusher zvinoziburisai kunzi vakomana kandai kunze uneni maguru hatina mugove naye nokuti wakoniwa kubehave zvinoenderana nenyasha dzaangaita sei dzaangaitirwa. Saka nhau iyi Paul aidzidzisa kuvaroma vatorwa kune vanga vari vatorwa kuna Mwari achiti kuuya kwamakauya nako maifanira kunzwisisa mwoyo murefu waMwari, rudo rwaMwari kwamuri. Hamaifanira kuti mauya kwaari moita zvokutamba as if imimi makazvarwa muri pamuorivhi chaiwo. Hamuna kunge imi makasikwa makanhingirika muri verudzi rwokuponeswa, makanga musiri rudzi rwaMwari. Asi Mwari akangokuitirai mwoyo murefu nerudo, akakudaidzai akakuisai muushe hwake kuti mugodanwa muchidzi vana vani, vana vaMwari. Asi umwana manje une mitemo nemirayiro kugara vana vaMwari. Tichafambi nemirayiro, hachafambi nemirayiro, haichisi chokwadi. Chokwadi ndechekuti hatisi kuteera mirayiro yetestamenti yakare yakanga ichitituka. Tinoteera mirayiro yakazodudzirwa mutestamenti yakati accommodate, yakanga iya ichinzi pana John 13 34 ne35 achiti ndoda kuti vanhu vese havagoziva naizvo kuti muri vadzidzi vani vangu kana muchinge muine rudo pakati panyu penyu. Rudo number 1 hanzi rudo ngarugare pakati pehama, rugare na Mwari. Saka tikararama tichikoniwa izvozvo zvoreva kuti hatisi kuziva tsika nemirayiro yemukingdom matadanwa. Tine muraramiro nemugariro nemufambiro unotarisirwa kuti vanhu vakange vapinda mukingdom yaMwari vane tsika dzedu zvakafanana nekumba. Ini ndine vana vakoma, ndine vana 3, mukomana 1 nevasikana. Vanozviziva sevana havaregi kuita musikana, asi vakasvika kumba vanotoziva vari vega, vanotaura naye nhau ikazikanwa namudhara haite zvakanaka. Why? Because sababa ndine mitemo yangu yandinotarisira kuti inofanira kuteverwa navana, nokuti ani nani akufamba achipikisana nemitemo yandaisa pamba ndakutomuona semuvengi, nekuti haachisiri mwana asi adova mhandu. Rugare vana vaMwari. Saka imimi makakokwa ndobva mabviswa bhachi rokutukwa mukapuwa bhachi rekuremekedzwa riya riri kunzi for them to be sons of God. Rugare vana vaMwari. Vakamugamuchira akavapa simba kuti vave vana vani vaMwari. Saka kana makakatanurwa bhachi rokutukwa mukapuwa bhachi rokukudzwa, tiri kunzi chiraramai muine murangari neiwoyo wekuziva kuti zvirokwazvo kuti tisvike pano inyasha dzaMwari. Zvino wakauya nenyasha haagoni kuita zvaanoda, ndava haana chaanobata kuti ndakaita chokuti. Ndosaka makaona mambo Hezekiah asina kuzosiyiwa achiona rufu, asina chimwe chinhu chinganongedzerwa panyama yake kuti akafamba nenzira isiriyo, nokuti Hezekiah wakanamata achitoita kunge ndiJesu. Rugare vana vaMwari. Tarirai baba, Mwari ndinofirei, onai mukachokosure kwangu mungaona kuti ndine chandakatadza here chingatizewa rufu. Kana Mwari panyika pabvi mutsvene tibodzokesa, rarama uone nguva yekutadza ugozoya kunoku nenyasha. Rugare vana vaMwari. Rugare kuna vanotenda. Hatindi kuna Mwari nokuda kwokugona kwedu. Nyasha mushandiro wadzinoita ndewokuti dzinotipa ability yekugona zvatanga tisingagoni. Zvisingarevi kuti kana munhu akanzi achaponeswa nenyasha achangoenda chiri chidhakwa kana chifeve kana kuti mhombwe, kwete. Asi takanga tisingagoni kusiya zvinhu izvi nesimba redu. Saka nyasha padzakazotiwana takagona kuzvisiya tikasazocheukira pazviro.
Rugara naMwari. Amen. Saka zvazvinoita manje nezvekuti munozona baba akutaura pana Efeso 5 baba akutaura zvemukadzi nemurume akuti varume ngavade vakadzi vavo varume vakadzi vachitya varume vavo sezvo varume vachiita saKristu anopfekedza ningirikini chechi yakanoishambidza nekushambidza kwemvura pai ashoko. Rugara naMwari. Hanzi Kristu anotishambidza anotigezesa isusu pachina yese nemvura yeevhangeri. Rugara naMwari. Rugara naMwari. Amen. Rugare kuvanotenda. Amen. Regai tiverengerwe tsamba nemudzidzisi saizvozvo zvikamu zvichigadzirwa mubackground chipfuurira mberi nebasa. Ashandura tsamba yedu Matthew 22. Soro shoko unoti mufananidzo womutambo wokuwana. Wandikati yoti zvino Jesu akapindura akataurazve navo nemufananidzo akati ushe hwokudenga hwakafananidzwa nemumwe mambo. Jesu unofananidzwa zvake ushe hwaMwari nemumwe mambo akaita sei? Wakaitira mwanakomana wake mutambo wokuwana. Baba ndivo vanoitira mwanakomana wavo mutambo wokuwana. Ende akatuma varanda vake ndobva avatuma kuna avo vakanga vakapokerwa kumutambo wokuwana. Kana vanhu vachiita mapatizi vanokoka mabest friends vanasahwira vepedyo nehama dziri hama dzingokoku dzese. Kune dzinosanangurwa kuti pafunction ava vangazotinyadzisa ava kokaiva naningi naningi. Saizvozvo zvingazoruzi varanda vakatumwa kuti vaite vanodaidza vakanga vakakokwa. Unotoona pakatonzi mapatizi pane vakatonyorwa strictly by invitation. Woza kuti apa pasi kudiwa napungwa vari kutodiwa vakasanangurwa. Ende ititi namba yoti akatumazve vamwe varanda. Nomba atumazve vamwe varanda akatumidzai vakakokerwa muti akati vaya vatakakokera kutaka pamainvitation cards tarirai ndagadzira chisusuro ndagadzira chisusuro changu nzombe dzangu dzakakora zvangu zvakabayiwa zvabayiwa zvangu zvakakora. Ende zvinhu zvose zvagadzirwa. everything is set. Uyai kumutambo wokuwana. Uyai kumutambo wekuwana. Asi havana kurangarira. Vakakokwa vaya vanga vari pamakadzi vaya havana kurangarira shoko ramambo. Vakaenda mumwe kumunda wake. Ndobva mumwe nemumwe asarudza nzendo nezvokuita sezvatinongoita kuti kumana kuti ko mazuva ano baba nemari singamarova kumana kucheteredza mabasa acho mabasa. Rugara naMwari. Mumwe nemumwe akaona reason yekwaangaenda kwakanga kwakakosha kupfuura zvakanga kwaaifanira kuenda akokwa namambo. Rugara naMwari. Ende Number 6. Vamwe vakabata varanda vake. vamwe ndobva vatobata varanda vake Vakavaitira zvakaipa. ndobva vavauraya semaurayirwa aiitwa vaprofita vakare. Zvino mambo akatsamwa. Ndobva mambo atsamwa nazvo. Akatuma hondo dzake. Ndobva atuma hondo dzake Akaparadza vaya vakauraya. ndobva auraya vaya vakanga vaitira varanda vake zvakaipa. Akapisa guta ravo. Ndobva aparadza kuti paregere zvekare kuzombodaidzwa kana nezita ravo. Zvino akati kuvaranda vake. Yes. Mutambo wokuwana wagadzirwa. Ndobva ati kuvaranda vake zvikanzi mutambo wokuwana wagadzirwa, asi torega here sinzi vatakakoka tichifunga kuti vari wedu vabva varamba kuuya toita sei? Vakanga vakokwa vakanga vasina kukodzera. Taifunga kuti vari wedu, taifunga kuti vakakodzera. Hanzi imimi mazvitonga kuti hamufanirwi neupenyu husingaperi. Exodus 13:46 handizvere zvamazvitonga imi hamutongwi nomunhu, munozvitonga mega imi kuti isatikodzeri neupenyu husingaite sei husingaperi. Ndo varanda vakakokwa zvikanzi vatakakoka vazotiudza ndivo kuti vanga vasina kukodzera, vatiudza nemiromo yavo nekusauya. Rugare naMwari. Rugare
vanoti vananhingirikini vanapoa vachiparidza naBharabhasi havana kumboti vaJudha havana kumboti isa hatina kukonzera upenyu usingaperi inesu. Vakangoramba shoko raMwari. Po ndobva vanoti interpretation yacho inoti imi mati hatifanirwi upenyu usingaperi. Rugara na Mwari. Saka zvava zvekuti nguva isati yakwana muchinzi ngatinamate Mwari hama. Moti nguva mazireni yakwana. Mataura nemamwe mashoko kuti I am not deserving, I am not worthy of everlasting life. Rugara na Mwari. Amen. Zvikanzi apa tichaita zvemakadhi manje takutongomhanya munoti modaidza wese wamunowana mukati menzira imomo. Kana shoko richinyorwa kudai zvinoita kunge paingonzi huyai kumutambo wokuwana pasina mamwe mashoko, pasina mitemo inozopindwa nayo pamutambo wokuwana. Vakamuganidza vose vakawana. Vakaipa nevakanaka. Ndobva kwaunganidzwa vakaipa nevakadii vakanaka. Muchaona kuti ndobva makapinda kai. Makabva mapindawo imi makadii makaipa. Ndobva mapinda pamutambo wekuwana. Zvikanzi kudii? Imba yokuwana ikazara navanhu. Sezvamunoona chechi kuti machechi mamwe anotopachukira zvokuti mamwe anoenda kuoverflow. Pari kupinda vakaipa nevakadii nevakanaka, vanhu vogara pakudya. Vashumiri vakamira kumberi dita richidai so vachipakura zvokudya zvamambo. Rugara naMwari. Zvinomambo wakati achipinda kuzoona vagere pakudya. Dambudziko rinozoti muridzi wemutambo anozosvika akuita inspection. Akaona munhu usina kupfeka nguo. Ndimuona manje. Pakupinda kwavo hatina kumboudzwa kuti vakaudzwa kunzi strictly nhingiriki dress code white. Hatina kumbozviudzwa. Zvakangonzi vakanzi uyai. But pakuti vamukati mambo ndopa vakapinda kuita inspection. Ndopa vaona vanhu vagere pakudya. Rugare naMwari. Sezvo munoti haiwa denga ndere nyasha sezvatiri kudzidzisa pano. Rugare naMwari. Denga ndere nyasha haiwa panyasha pacho panotodiwa dress code. Rugare naMwari. I want to believe kuti varanda apa vakadaidzwa vakanga vachidodzi atonikira varume kana mamunopinda mwende munopfeka makadai mwende mupfeka makadai mwende mungapfeka makadai. Asi pane vamwe vaizoita nharo dzekupinda vasina kupfeka nguo yemutambo. Saka pakazosvika mambo akuinspekta nobva aona pane imwe shasha iri kutongodyawo sevamwe asi isina kupfeka chii zvakafanira. Rugare naMwari. Rugare kunoanotei. Muri kuona here kuti nyasha dzaMwari dzoshanda sei? Mamusina kukodzera zvikati chikouyai hamusi kumbozosvika muchitumwa kuweita. Muri kuuya mogara uyai nematumbu nemiromo chete. Asi mazosvikapo chipindai kamakapfeka kanguo. Rugare naMwari. Rugare kunoanotei. Saka kune vanofunga kuti kana takapinda nenyasha tichangoti mazvadada tongoti mumwe nemumwe yake iyoyo totoenda. Aiwa pane nhau yekuzopfeka nguo yemutambo. Rugare naMwari. Akati kwari shamwari wapinda pano sei? Munzwe manje mambo anobvunza kuti ko iwe wapinda pano sei usina chii? Usina nguo yomutambo wekuwana. Akazopindura here? Muri kunzwa zvazvinoita? Kana tamira pamberi pechigaro choushe chokutonga, mamibvunzo yese yenhema yatinoti kana hani kaenda kudenga kwacho chanomubvunza Mwari, muchaona kuti inosara panyika. Munosvika ikoko musina. It seems wakatombozviita unenge uchinzwisisa kuti hai zvatotaurwa namambo ndizvozvo. You will be very obedient. Nekuti uchawanikwa hauwanikwi
uine anza kupindura. Vazhinji vanotadzira Mwari. Baba vakapomba, baba vakahura. Mukada kuvatiko nhai munhu waMwari mapindwa nei? Vanokuudzai mareasons ekuti mutukami mungona mai vacho. Mai kumba kwavasi kundibata zvakanaka, mai vari kundidherera, mai vazodai. But zviri kunzi maanswers iwayo anosara panyika pano. Paunoenda uko manje anenge asikatosha wega mundakaro mako unotozvona kuti iye haisi answer, haupinduri semuchinda uko. Akaramba akanyarara. Rugare naMwari. Amen. Vazhinji vana mai vanoti ini ndakarambwa nemurume I'm a single mother. Saka maigona kundiite sei inini ndiaindibhadhara rent. Maanswers iwayo ari kuzosara pano panyika. Musi wamunoenda munenge muchinzwisisa muchitozviziva kuti ano iyi haisi answer iyi. Maiwe ifunga kuti answer ndomama muri munyama. Rugare naMwari. Amen. Rugare kuna vanotenda. Amen. Mumotora kuti kumabasa uko muchatobvunziwa kuti kweiwe waizenge wakutora mari iyi usakupuwa natenzi wako. Maanswers amunawe kuti mari yacho haikwana ndepano tichingotaura ndise vanhu. Mari yacho haisudi izvo haisi kukwana, but that day manje ine haisi answer. Rugare naMwari. Rugare kuna vanotenda. Muri kuzviona here kuti this guy akagamuchira nyasha dzaMwari Pasina. At first akanga asingadeserve kuva pamutambo wokuwana. Secondly akabva apinda ndobva akoniwa kubatisisa nyasha dzaakapiwa pachena. Ndobva apinda ndobva aregera kutevedzera mirayiro yemutambo wokuwana. Rugare kuna vanotenda. Amen. Rugare vana vaMwari. Amen. Saka muchinda uyu akanga awana mukana, asi mukana uya akautambisa nokuda kwokuti vanhu vazhinji vachati saka isu totopfeka madhemedzi kana kuti zvanzi muchechi hatingapindi tisina nguo. Rugare naMwari. Aiwa, nguo yacho manje haasisiri madhemedzi. Rugare naMwari. Asi ndo righteousness kana kuti kururama. Rugare naMwari. Amen. Kururama ndo nguo ichapfekwa, ndo mucheka michena iya yakanzi ipfekedzwe avo vakafa vanofira munani. Saka ndo nguo ichazenge ichiinspektiwa namambo muridzi womutambo kuti kweiwe uri wagopinda pano sei. Uchasara uchiona kuti wega huna kupfeka nguo enda uboti ndandifunga uyu ndakapfeka, unozvinzwisisa kuti hauna. Rugare vana vaMwari. Amen. Rugare kuna vanotenda. Saka hama dzangu inoi ndo nguva yacho yekutopfeka nguo dzemutambo kudii wokuwana. Haisiri nguva yekuti tiite nguva yekutamba nayo, nekuti imwe nguva kana ndichirarama mwazati tiine simba zvandakaita zvinezvi ndikaudzwa kuti hama upenyu huno hauzikanwi ngatinamati Mwari. Ndinotozvinzwa kuti handikadai so ndonzwa kuti kana ndotomugona musumudza kuri munhu ndikamurera pasi mongandiudza zvekufa inini uri right. Unotozvinzwa kuti uri right. Rugare naMwari. Asi Mwari kana akanga akuda kunobvisa valve yemweya wako inoita kuti ufunge kuti wakasimba here, inobva zvokuti wega unozosara yobviswa mweya wopera kubuda watozvinzwisa kuti hano inini handisi chinhu. Rugare naMwari. Uyu mukana watapiwa uyu ndo wandati uya unopiwa vana kana vakuda unonyora bvunzo, inonzi grace period. Tiri munguva yenyasha vana vaMwari. Nyasha idzi hanzi ngatichiregai kudzibata nokuregerera, asi ngatidzibatisisei samagate crushers vari kudya vasingazivi kuti chikafu chichiko here kana kuti ndo chokupedzisira. Ndakafara pane munhingiriri ndiani mudzidzisi akati indoda vanhu vanoti kana vachiteerera zvavo vhangeri vongoteerera yezifi hakuisina rimwe, nokuti chinoitika ndechekuti upenyu hwatiri guaranteed ndo tiri pano, nekuti 10 minutes from now we never know kuti chichaitika. Saka tikatobatisisa nguva yatawana ino hazvisi zvekuti hanzi ndozoreurura mangwana ndakona kuti pava pakawanda vanhu inhau yekuti tichiri kufunga kuti tichiri panyika nokusingaperi. Rugare naMwari. Nguo yomutambo wokuwana inopfekwa nokubvisa tsvina. Kubvisa tsvina ndokuzvireurura, nekuti Mwari haadi vanhu vane mwoyo mikukutu. Sauro anoti atadza anonzi ndaramba kuti uve mamwe wavanhu vangu. David anoti achitadza anonzi ndakuregerera zvandakatema pamusoro pako zvabviswa zvichararani. Why? Because David had a repenting heart. Moyo wake
pamberi paMwari achizviudza kuti handisi chinhu ini Mwari. Rugare vana vaMwari. Tinonamata tichiti kunamata kwakaoma, kunamata kwakaoma. Rugare vana vaMwari. Zviro kwazvo kwakaoma. Chinokuomesa tiri kupuwa structure yekunamata naMwari isu tiri vepanyika. Saka Mwari zvaari mweya ende ari ever righteous, isusu tiri masinners, tine sinful nature yatakapuwa nababa vedu vatatu. Saka sinful nature yayi ikachizonzi ngaichitevera kuda kwaMwari inonzwisisa kuti kunamata kwakadini. Ugare naMwari. Amen. Ugare naMwari. Amen. Handigoni kuti ndinyadziswe kana ndichirangarira mirayiro yani yenyu yose Mwari. Ndokuvonga ine moyo wakarurama. Kana ndichidzidza zvamakatonga zvakarurama. Ndichidzidza zvamakatonga zvakarurama. Ndichachengeta mitemo yenyu, haiwa regai kundirasa. Ndichachengeta mitemo yenyu Mwari, musandirasa. Jamba ine pa 14 verse 8. Jamba ndaenda pa 14. Ndakafara kwazvo munzira yezvipupuriro zvenyu. Ndakafara kwazvo munzira yezvipupuriro zvenyu. Mumastatutes enyu aya munoti zvakaoma sekudii? Sekunamata. Mwari kufara mumirayiro yaMwari. Regai 35. Verse 35. Same chapter. Verse 35. Ndifambisei munzira yemirayiro yenyu. Ndifambisei munzira yemirayiro yani? Nokuti ndinoifarira kwangu. Imi. Tiri kuti isusu kunamata kwakawo zvakaoma sekudii? Chiri kuita kuti kunamata kuome nauye kuti tichiri nesinful nature yatakasikwa nayo yaAdamu. Uyo ari kutaura mashoko aya ndiDhavidhi. Sezvatinonzwisisa kuti David akanga atori mutadzi, asi kutadza kwake kwakamuita mudikani wemoyo waMwari. Why? Because akanga achiti akatadza anotendeuka. Pakutendeuka kwake David tinoziva kuti akanga ari mushangu dzaKristu. Rugare naMwari. Zvaari mushangu dzaKristu ndiye ega anonakirwa, anofara nekurayira kwaMwari. Ndiye ega anoita rejoice in his statutes. Isusu savanhu vakasikwa vakaberekwa nembereko yechivi hatina chinotifadza mukurayira kwaMwari nekuti kunotiomera. Asi paya pari kunzi ani nani wakamugamuchira akazomupa simba rekuva mwana waMwari. Zviri kunzi kana uchinge mwana waMwari manje wasiya nature yababa vako Adamu, waane nature yaKristu Jesu, uya anofarira mukurayira kwaMwari. Zvekuti kana ukatora nature yaKristu hauchafaniri kuti uremerwe urambe uchingoti zvakaoma sekudini? Sekunamata. Chinhu waakuchifanira kuti ushandurwe unzwe kufarira mirayiro yani? yaMwari. Rugare naMwari. Rugare kunonote. Zvakaoma sekunamata. Ndakati anoita kuti tionetse kuti kunamata kwakaoma ndiSatani. Rugare naMwari. Muchaona kuti Satani anotiratidza madhimanzi aMwari kupfuura kunyengera kwake. Zvekuti unotoona sekuti pakanzi varume ngatiende tinorarama kugomo. Unotanga kunzwa unzini nguva yechando kunozodai mari dzemuchovha wakomana. Unotanga kutasati mari yemuchovha unotanga kunoti vana manje mari yechingwa chevana chakurudi yakutotambudzika. Ari kukupa pfungwa iyoyo hausiri iwewe, ndiSatani. Why? Ndava ari kuziziva kuti nauya wakuda kutevera iyi ine kuponeswa kwemweya wako. Asi ukanga wakapfekwa naKristu, muchaona kuti vaapostoli pavakanga vakapfekwa naKristu kudai havana kunge vachizvifunga ivo sezvatanzwa kuti kusazvifunga kwaPauro pakuparidza kwake. Pauro haana kuva nendava yekuti ndoda kuzotenga stendi ndivakire mhuri yangu pekugara kana ndiko
mari yemaroja. Akanga achitoti zvandiri panapa ndo zvese. Why? Because that guy akanga akazviramba iye, akanga achiona nyasha huru dzaMwari. Paanotaura kuvaFiripi paya kuti dai kana iri nhau yenhingiriri yekuvimba nenyama, ini ndinaifanira kutonyanya. Why? Ndiri muHebheru, ini wavaHebheru, ndakaberekwa iniri ndichibva muimba yaBhenjamini. Kana pari pamurayiro ndaitova muFarisi. Pakushingaira kwacho manje, according to Ziu, ndaitotambudza kereke. Rugare naMwari. Amen. Saka munoona kuti kana tikange tanzwisisa hatisi kuti tengesai zvamunazvo munamate. Haisiriyo nhau yacho. Asi nhau iripo ndeyekuti tinofanira kunzwisisa kuti upenyu hwemberi hwakakosha kupfuura hwatinahwo. Tichishingairira hwatinahwo hwevana vatakaberekawo, tinofanira kunzwisisa kuti pane kusekiwa kwenzvimbo yomweya kunodiwa pakurarama kweupenyu huno. Nekuti zvatiri panapa tichatongerwa mhaka dzatakapara tiri munyama. Rugare naMwari. Ndava mufananidzo wekuti kana mukange muchienda kutauni, manhingirira panapa, makwira taxi pakona, makuenda kutauni, makupfuura nekuna nanhingirikini, makusvika nekuna maura unosvika kunongonzwi pataimbogatombonamatirwa makusvika ikoko yakaya. Mumwe muchinda wobva atotanga zvake kutoti otanga kutuka driver. Iwobva wadairira handitika uchito unopenga driver ndokufamba rudziko muri kubetserana kutukani. Driver wobva ati no varume ka ndaona kuti ndangagona kugwa nei, chidzikai mota ma mobva todzika ani muri 2 kutonzwisa kuti atodzika topasa kuti inguva idzinezi handiti todzika motodzika motona muchidzika mese motona muchinda waiwaonayo akutovhura gedha udi akutopinda mumba wakwenda kupi futi anokudza kuti ndasvika padeni pangu. Saka ungotosvika ndasvika kudhara ogara mumaraini mangu muno. Saka uchaita seizha akutobvunza iwewe, saka uchaita seizha ndo zvakafanana nemweya kana ukatendera nyama kuda kwayo. Paya patinoti tichirarama tichitevedzera mado enyama paya ndondogodi ndiri muno nyama ndogodi ndiri muno nyama. Nyama inenge ichidenha Mwari. Mweya wobva wadavirira uchiteedzera, uri kufunga kuti tichiri tese tiri kuenda tiri parwendo. Musi unozonzi nyama yachererwa, mweya ndopaunotanga kugutsikana kuti hatisiri tese. Ini ndichiri nerwendo muchinda asvika. Rugare naMwari. Amen. Rugare kuna vanotenda. Saka tikanzwisisa kuti kana tichinge zenge takuzvidavirira, mumwe nemumwe achazvidavirira pamberi pemutongi mukuru, tinobetsereka. Rugare naMwari. Nyama iyi chero vanhu vakanzi wakaoirombera kaita sei, ukafa unongodii zvako unongovigwa. Vanhu vanokuviga vachipopota ndo varombe vaingodya mari kuSouth Africa wasingadi kuningirika, asi uchitodii zvako uchitovigwa. Pati mweya manje unenge watotanga nhamo. Rugare naMwari. Nokuti unenge usina secured place. Kare Kristu asati afa, mweya yese yaimboenda inonzi muHadeninjo, muHadesi yakandwa imomo. But pari zvino Kristu afa manje akaenda akanokinura kuti mweya yavatsvene ichiregera kugara muHadesi asi igare muparadise. Saka pari zvino izvi ndopaya pamotaurwa namudzidzisi pana Revelation 14:13 kuti nyora uti vakafa vanofira munashe varopafadzwa kubva zvino. Hongo ndo zvinotaura mweya kuti vazorore pakubata kwavo kuyi kukuru, nokuti mabasa avo achavatevera. Saka chinozoitika manje ndechekuti kana iwe wako mweya ukafa uri muzviri, hauchakwanisi kuenda kunozorora wakamirira zuva rokutonga uri muparadise. Rugare naMwari. Amen. Rugare kuna vanotenda. Amen. Saka dai Mwari vatiitira zvakanaka vana vaMwari, dai Mwari vatibatsira
nekuti kurarama kwatiri kurarama nako tichimhanyisana neupenyu hwenyika ino, ngatizviitei tine that in mind kuti kana ndikafa pane kunoendwa, pane mumwe muchinda acharamba achipfuurira mumwe asvika. Nekuti handiti akataura here kuti nyama ivhu richadzokera kuini kuvhu, nekuti rakatorwa iko kumweya uchaindepi. Nauyi munoona kuti Soromoni anoti kudzidza kuzhinji kunotambudza muviri, handizvo? Tingaverenge mavhesi akawanda tikaita sei? Bhaibheri tikaripedza zvokuti neitoti munhu achitivereka kuna nhingindi inde ndichimunhingirira achizodudzira achiera masure, hazvina zvazvinobatsira tikasava nesimba rekuita zvaverenge. Rugare na Mwari. Amen. Zviri nani kuziva mavhesi mashoma shoma asi tokwanisa kuita zvareva mavhesi mashoma shoma. Nekuti muchaona kuti munhu anoita Bhaibheri rekuti rinoita rainyorwa aripo, pati mukatarira life yaanorarama munharaunda unoshaya kuti saka zvichabatsirei. Rugare vana vaMwari. Amen. Ezvino izvi grace period ndonguva yekutransformwa kuti tigone kuita mabasa, nekuti kana tikange tati tinotenda kuuya kuchechi tichiita zvese zvichiverenga Bhaibheri ndokutenda kwacho, handizvo? But tikakoniwa kuiratidza mabasa okutenda hazvichatibatsiri, nekuti tichawanikwa nezuva rokupedzisira tisina nguo yemutambo wekuwani, uye hatina kuzoipedzisa zvedu. Asi inobva yataura kuti mambo akazoisa order yekuti varanda vangu chitorai muchinda uyu mumukandire kunze kune dima guru, ipapo kuchava nekugenda kwemene. Mambo akati varanda musungei. Haakandwa ari free anozotiza Makumbo namavoko mukandire kunze murima. Apo pachava nokuchema nogera pameno, nokuti vazhinji vakadanwa asi vakafananirwa vashoma. maona kamudanirwo kamakaitwa makazara sorumu so. Pane nhau futi yekuti mauya manje pane selection manje zvokuti munofunga kuti akakudanirwa tese takutoenda, panozori neimwe nhau yeselection yekuti pane vari muno mutakuvheta futi. Rugare vana vaMwari. Saka ani nani anoqualify ndeuyo achawanikwa akapfeka nguo yemutambo wekuita sei, iyeye atati ndoutsvene nekururama, nekuti haichazovi dastikoti kana magauni mavheyo atinopfeka ayaya haasiriwo, asi kuti utsvene kururama kwatakapuwa nani naIshe Jesu. Saka tikaonekwa tisina kururama iko toziva kuti Ishe haana kutisanangura, ndozva zvinotaura, nekuti kana Ishe akatisanangura anotipa, nekuti tichaponeswa nenyasha. Nyasha dzekutiponesa idzi ndedzekuti tichapuwa inonzi imputed righteousness, utsvene hwekungopiwa. Utsvene ihwo ndounoita kuti tigone kusiya zvakaipa zviya, nekuti tinenge tashandurwa pamuraramiro wakare. Munhu akare anenge afa tamuswa kumunhu mutsva anorarama akafanana naKristu.